guys love munongoidawo zvenyu but kwangu angari mahwana ndunyepo ndamutswa makuseni mamba kuedza jongo rekutanga richatanga kukukurudza ndikanzi enda unowacha bhutsu ndamuka zvikanzi ndikati bhutsu dzei bhebi tongotsvaka munhu anongodziwacha kana tondiwachisa zvikanzi aiwa ndati enda unowacha bhutsu ende bhutsu idzodzo dzanga dzakaita red nedhaka rekwabhora rari mudhasti memwe mokuziva dhaka rekumamisha misha ndinge rakaita red zvekuti wega unonyatsoti wawo zvikanzi nhasi unotodziwacha saka ndachingo ndikawachawacha honzi apa pana kunyanya kuchena ndikawachawacha honzi apa munhu kuti azogara pasaidi ndeni kuti andimonite imagine iyo aizi rudo robata musoro kwandaita imbama nyaya tiri pafasi ndatonzi gu hauzvudza zvaukuita wacha uko usawanze nyaya ngataingawana ndikuwacha kuwaitu kwanga tori mahwaniko manje kwanga uchipisa manager wacho wanga achimaneja zvototi papapa ndikavhura business ndiye anenge anitori supervisor because vanogona kumaneja vabva ipapa vamake sure kuti zvese in point but ndadzirova singaite nyaya yekuti papa pambana na bamunini murume wamainini ndo vanga varipo vachiona zvinhu zvichiitika ndo vanga ari madictator vachiimaginisha kuti zvechokwadi bhutsu wacho saka noiza yacho yanga yakawandisa zvoti dai ndanifanira kukupai inonzi original sound nhasi but ndangoti it's okay regai vanhu ndikavadzinga pamba pangu ndozotanga kupai maoriginal sound saka ipapapa ndikapedza zvandikuita izvozvi ndakutoresa magedhi amabhegi avo kugedhi then because vakanganisa basa nimutozonai baba mamufanira kuto ndiani ngo anoita ungati ndakumbokuudzai itatora mabhegi avo achienda panze vane noise saka madam vanga vagara zvavachisapota kuti aiwa nyatsoro vaiba mwana ngati aiwa kubasa kwedu kaisi macleaner zvekuti nyini nyamuka nipa inonzi ukanipa mwoyo wasatani kuti ndiucleane ndoucleana akaita munhu mutsvena again papo ndopedza ukonipa mwoyo wasatani kuti nini aimoti satani ane mweya wetsvina ini mukanipa mwoyo ndinoucleana so guys pamba chienjoyiwa pachirowa basa sebasa so watch the video to the end. The video is long as the video is the video ndakutiza zvangu. Thank you for watching the video. Don't forget to like and comment.